Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Unfortunately, nyaya dzatakuigira inyaya dzisingafadzi. Hwindi president boss of the road vaita imwe tsaona isina kumira zvakanaka netimu yavo panga vachibva kumasvingo. Guys, tichitaura kudai vamhanyiswa kuzvipatara tachingoti seTFA Files tinovaisa paminamato nevamwewo vese tachikumbira kuti muroverewo vana Hwindi president boss of the road minamato, because kana titarisa tsaona yacho papasina kumira zvakanaka. Maona mapictures, iyo ndio mota yacho yanga vachifamba nayo guys. Ngativanamatire timu iri ranga rakubva kumasvingo zvaro kwanga rakaenda richinoita richinorova show. Munongoziva mega boss of the road Hwindi president vanorova mangoma ezimdensol, saka vanga vaenda ikoko kuti vanoimba ikoko, saka vanga vakudzoka vamunzira zvavo vachirova pasi netimu ravo ndipo pazoitika accident. Saka tichitaura kudaiwo so guys, timu iri ramhanyiswa kuzvipatara, zvinhu hazvina kumira zvakanaka guys. Please ngativanamatire, ngativaise minamato because tsaona icho yanga isina kumira zvakanaka. Video mariona zvenyu, but ivo kuti tizokuratidzai hazvizobudi, but timu irakawara zvisingaite. Saka isi tinongoti kuna boss of the road Hwindi president, we wish you a speed recovery. Tachikumbira kuti guys mukomentewo nemacomments enyu wishing the team iri speed recovery, because panotongodawo minamato yedu guys pane zvakadai. So toziva kuti mazuva ano kuri kungoitika njodzi dzakasiyana siyana, but kana pachiitika njodzi dzakadai so tichingonamatira vanhu kuti vafambe zvakanaka. Munongoziva mega vanhu vanotaura zvinhu zvakasiyana siyana. Riripo rimwe timu rara kudedza kuti aiwa boss of the road vanga vachimhanyisa too much mota netimu ravo, zvinonzi hanzi kumhanya hakusi kusvika, but isusu yekumhanyisa mota kwavo hatina kuinzwa. Of which takamirira kuti tinyatsonzwisisa kuti chii chaitika, asi tinongokuudzai kuti aiwa timu rese raendeswa kuchipatara kuti rinoonekwa kuti chii chingaitike. Thank you so much. Don't forget to subscribe.